Kazi kwa nini mama? Ndoti mulungu wanigudhiruka chini. Shamara, hanzi ndikudire pacheni. Nadzimai vako. Magrasi mambo yangu. Shetanga yapera polisi. Kana yapera polisi vazopata toita katingonyika isere polisi. Mwanzo zanga zo. Ati. Ndikudire pacheni. Nyebusi na hizo. Kazi ndikudire pacheni. Hapo handisi kukudira pacheni apa. Ndikudire mukadzi kuti kwete. Inini no mukadzi nekugara kwataita mazuva. Mukadzi Oshari. Ndasake mukadzi wako ndikudire pachena. Bisa matumbo nisoguna. Sema leo kutaka ukianza kupatia mfano mkate zakati. hapa andina Aisha kana andina sasa kaya ngoma ngoma huko ngoma ndio kuzenya yake ndio bonga sina mali não vamos fazer mais um barulho zero Kumbira Maria ndikupa ndikuti kukura isimali ikukura ndikupa ndikurambana kwedu sechokwadi chavantaura kuti kuda chokwadi sechokwadi vandiyoti hauna kizinda kurambira wamurambira ivo tinopa unoroya andikone usiku no mudzimai ndomwe panyaya yedu yatakanga tinayo yataifambira ichitishuka ndonyaya imwe yaipa kuti nditi ipi Andichakuda Maria nekukonzera uruhure kana kuti zakati taura nyaya yekubata nemurume une murume yakadzi wako chikomba nechikomba imumba ndo nyaya yapa kuti inini nditsutsumwe ndisikwana Maria zvekuti gari pamuchete baba wenya kareni
Mune vana vese vana vari wakura sei? Musikana ane 15 years, mukomana ane 10. Ndinogara navo asi anobvunzwa kana vana vababa already. Kubva pa2 years dzese idzi ava ndimhore senhanga dzavo, saka kunogara kwanongoti une vana musatamboenda Vanoenda kuchikoro vana. Vanobhadharirwa nani? neni. Rikauramba mukadzi kozaona zvizivezvi onai munhu maintenance handipapawo zvavo ona Aenda kupa mudike munamakore mangani? Ane 31. 31 simuka inga muzvishambadzi kuno kune vamwe vanodawo vaimira ezara nongukuramura nepamwe shamai hamusina mukadzi kana wamona ane mumwe munhu achikuda andizvo mune zvamukashanda mese munoona munokwira dara handizoti achakura ndiani mugowana mudziyo zviri pamutemo mangwana musazonetsana akaroora here chifi ndo zvandakatobvirawo kumba kwangu kuchipinjo kuti mwana wangu pamwene waroorwa ino ndotodedzerwa kuti mwana tamuramba saka ndotondishamisawo nokuti hapana chandakambowana kubva pavana vainavo izvozvo zvikazoitika kumbudzi nemombe ndozvinongozvarisana dzirizi chinoti adakara wacho kasi dzine mubhadharo nokuti tinorova mainjeksheni dzisafa yandizvozvo saka ndokuroora kwakeroora ikuiri redare musati mabuda modzoka kudare usa29 zvakanaka abhadhare arooro mazita chenda inyumba Pangu panekukumbisa vanhu vasazorowo pabasa pangu vachidisturbosi nguva zhinji vanovazhinjisa mabasa pangu tinokumbirawo amai nyaya tikamboitara zvinhu zvapera yepakushandira mwana wenyu muroora wenyu angari muroora wenyuwa muchitinde penyu musiye ashande kusvika asvika musa 29 uko kana zvichigovewa zvinogoverwa pai muno mundani kwete kumurwisa musiye ashande kusvika musa 29 kwirai dare zvinogovewa kana uri mudziyo wenyewo kana nzvimbo yendenyu inonyorwa pamapepa handizvozvo makamurwisa chiri ndinokusungai tichienda izvi usazotuka kana kuti waramba Mimi ukabanda